My bond. Who's gonna say? I will get you. Oh, we don't know Amazon. Ndakakoma. Funzani ngi mali. Takaba nekuni kunonzi ku judgment yard. Takarambidzwa padone vanhu vanenge vakapfeka zvinenge zvimazambia zvimasheti. Takakoma. Vakatona ngematsaga vamufadzida zvinhu zvemahara. Saka maiki kwauri kuti kwandaifanira kuende kupiko? Chezi kunoitwa nezve? Rumba. Iwo unenge uchite chimurumba imo. Uri kuzvikwanisa papi parumba? Iwo munorege. Bami. Uri bami? Alright. Because nyaya iyi ndeyevanhu vari foreign. Haisi yako. Kana wauda ngokirita kana wauda ngotaura zviri bobo kana zvausungulavha futi wangwataura vakurasa dzokerera statement iyo muri kuseka ndibaba ndani akurasa CD fagoti akuti unoshibatu wamwana pafonya Bozi. raitiri wagara seisoso havasumboita kana izvozvo hakana uchiona uchibvunzotera ziri seiwososo. Okay. Saka pane vanhu vese ndo vanhu vamunoziva vari foreign vanogara muna mamuka vakabva muna mamuka tingangoti Ava muna mamuka vakawanda zvavo. eka but why muri kudhibha vamwe vacho? Aiwa tokona kwamhoresa zviro. Aiwa ungotaura zvauri kufunga nevanhu vacho ivavo Okay. kuti Vana Fago. Vandofunga vana Fago. Nongoti pavanonge vakudzuka Fago unongoya neheavy machines. Daika. Ungoya wakasimba kuti udzuse chi-sound business kuvanhu. Na CD. Ivan. Na Ivoni. Yes. Na Francisca. Na vamwe vakanga mazita boza vafone atichanyatsovaziva mabritish akawanda british anyawandisa atichaziva wana vawanda mabritish tikaza island ana Brian K ari kuisland General B anga ari kuno ku2 minutes teach Fatman wati General B anga ari kuno kuchi akaya 2 minutes namboyansoti mixira zvataida chazvezvo yangoti vachanyanyasotisimbisa vangoti 2 minutes vangoti ndakatombotsa ndakatogumbuka kusvika kudzoka totidzokai futi kana akakwana tidzokai futi mati chiko hatina kuonana naBenard ko hakuna kana alright taandisa zvekulondon hakuna kana rucanada kana kuamerica wamuda kugreeta nampatso patso big up no self respect long time my youth anonzani star yake chaiyo mpatso star yake anonzani original name ndakangana saka iwe haumuzivi ndekufio mpatso is out of field a bad man from field long time yes ndo unoziva chete kucanada anzani mpara mshina nambara mshina wedaika vamrai muno mamendo anonzani ndamukangana Shinnerip ari Canada saka muri kufunga sei nevanhu vecanada venyu toti kana akuyanga watigirwa kana chipisi chechando anyorwa nezuva only that I don't think tingade zvakawanda zvedu vakangotigirwa kana chishando vakawanda saka vanhu vese ava vanombokulinka here kana nekamaphone calls yeah, especially Megaboy my link me every time every Sunday almost when time kana ari free to mix ana totaatese achiluza azvikiitika timuzozvikiitika kuno but anyway still ndanzvanzwana ari kuita mari saido handiko time ari muye kunyika kuno kundo kune mari yese Megaboy see you soon last your culture wasanyatsofunga here ndanganyatsofunga indani chinyatsofunga handida kungova mhoresa nerwiyo
vamhore senerwi ZIMBABWE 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 ikoso Zimbabwe sikamboitika ikoko zvamuno zvekare Zimbabwe sikamboitika ikoko zvetika kuno zvekareinonzani inonzi rikuda kwashe nyika yandogara inonziyo Zimbabwe muguta ravanoti iro Harare mandinobva macho munonzimo mumbare uka uya gold kona unonotenga mbanje ona kwachiredzi vanorimawo nzimbe tarisa kwamutoko kuri kurimwa chibage Zimbabwe Zimba this album launch yo kuda culture yo akazondise kuda culture because junior culture nekona dzipi vamwana vaukete kune matsaga aya kuitira matsaga matsaga unoza mamwe matsaga asikazive zvinoitika mumbari culture tea chi big brother culture tea where is he right now akashaya right he's dead and gone here and we pay most tributes to him and we love him so much Mbari and it but your culture tea start like a child full name like a full name like because matsaga aya futhi Tendai and it it's one of our brothers but unfortunately he had an illness and he passed away to London. One of the hospitals, we don't know if it was London, but it was somewhere in UK. America. Right. England. Okay. But this guy, Agatanga dance, so he's the youngest person who toaster and one I think I was skated. Oh yeah. So I took a Takazisa. And there's the first one, I got a Wimba Rabadopa, King Tabisi dub. But I have to say, Fangel, my son, I say, Fangel, Fangel, right because Munanga attend the Uka. Anga is a born again. Sanga Gunatamari, Sanga, right. But I can't get Murasta for it. Yeah, Paganda cook side to go. I got on a tender Uga Ashika. Okay. Saga, like a lot of people right now, it's about paying our respect to one of our friends and our brothers. Yeah. And I'm going to distressing, but that's what I wanted. So, I understand. So, my funeral procedures, I just who paid for the funeral procedures.